Masquera say Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karibu tanga kwa panelo channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchungwa subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasimire Zimbabwe takwigirai nyaya the tombstone unveiling yakaitwa ya Genius Kadungure. Genius Kadungure huyo angani makore amsheme kungi atisia kafa in an accident yakaclaima zvakare upenyu hwavamwe vanhu vatatu vaisanganisira muhana akazoisirwa tombstone. So izo video yatakuigira yatoti muone zvaita paguva raGenius Kadungure. Ndofunga pane speech zvakare yakaitwa naNelia Kadungure uyo akasirwa zvinhu zvakati one day zvaGenius Kadungure anova zvakare akafacilitator this tombstone unveiling mune Zimbabwe. So tingade kuwesta nguva itongo kuradzai Mausoleum yakagadzirirwa Genius Kadungure panzvimbo yake yakavigwa. Mwamadzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Soroi, ana baba, ana mai, ana mbuya, ana sekuru, amane shamwari nese vatikomberedza singakanganwe Salvation Army yeMethodist Church. Nguva yandiri nguva isina kureruka, nguva yakaoma. Pandinotenda Mwari ndiye anondisimbisa. Hazvina kureruka kusiya uri wega mhuri and uri last born. I was left at a very young age, and it has not been easy because mind last year. You can imagine losing your loved ones from 2019 to 2023. So ndakangotenda Mwari nekundisimbisa nekundikudza kuti amature at a very young age. I never thought ndichakwanisa kuchengeta vana 6 ndiri 1 sina rubatsiro, but ndakupromisa vana vangu kuti I would do anything in my power to make sure that they have everything that they need. Ndikatoshaya chekudya vana vangu vadya, vanogara padhuze pangu, they know. Even tiri kumba, they are always around me. We are always together. We watch wrestling before we sleep. We catch up before we sleep. DK, Mkute, they've got girlfriends. We talk about it before we sleep and all. And because also ndirama vechidiki, so nyaya dzedu dzinowirirana. And ndoda kutenda baba vangu vanomira neni teti I think vabuda vanomboita zvavo nharo apo neapo vanovaziva, but nharo dzemashuwa, but ndotenda Mwari nekuti ndakavadzidza ndakuvaziva baba vangu. Pandinoona pana pandisi kunzwisana navo ndinozvidzora, and ndotenda Mwari nezve zvavanondiitira mukati muupenyu hwangu. Ndoda kutendawo even legacy yatakasirwa. Handiziva dai chinasasipo dai ndiripi kana kuti dai vana havaripi. Ndoda kutenda Mwari kuti nhaka iyi kutichengetedza zuva nezuva. Zvese zvazvaitika pasina mari dzake. Mausoleum zvinhu zvaaida aigara achitaura asati afa kuti aida kuvakirwawo guva rakanaka. Of course zuva remaruna asati rapera
his statue haisati yaredi but muchaiona kana yapera. So ndakutenda mari dzakabuda padzimari dzekutamba nadzo ndedzekuti ukadzinzwa unobuda negotsi chaidzo, but mari vanga vachingoprovida. Pamwe pacho unokuona kuti wabata mari inongoshanda then ubva washaya futi, but handidi kunyepa kuti ndisvike pandiri panapa. Mwari vakaoma, handiri kunyeperai. And ndoda kutenda zvekare kuti Mwari vakaita kuti ndivazive. Pamwe ndandiri munhu aenda out zvisingaite because akakura ndiri mwana akabatirirwa zvisingamboiti, saka handinasi paakafa ndakambotamba. Ndakatamba zvamusvika nguva diki diki ndobva ndabuda hangu because ndakaona kuti life haisi life yangu. Ndanga ndakurarama life yagenius yange siri life yangu, but ndinoimba by next year ndana nefamily yangu murume wangu aineni. Murume aripo but mari ndosati yauya ruya manje manje. Saka ndotenda Mwari nekuti nekuwanawo munhu anondisiwa vana vangu anokuti vana kana even vari vese they communicate and all. I know I'm not supposed to say this but mazuva ano zvechirungu zvinongotaurwa. Saka panguva inoda kutaura about Julie, asi notaura nguva yakareba. Notaura about Julie ndiye anga first born. Julie was a mother to us and Julie was like an organizer. Julie anga akatoredzera mama and Julie aipinda nepasingapindike pekuti even kuchinzi ukakadungure Julie aipinda mukombi kana kuenda kuchechi akanoti kombi yake yafa anopinda mukombi otohaika kuenda kuchechi endaiti kana ndiite mashura akadaro. Julie munhu kuti she was down to earth. Pamwe munhu aizvirerutsa, munhu munhu, how do I say it, Julie munhu anga akadzikama. Munhu even patakasirwa Bawa Renzi Dreams, even patata meetings, if I tell you Julie akapinda muBawa 2 times in the afternoon, angasingazombozoti Bawa rakaita sei. Angopinda meeting upstairs obvaburuka mbaye. Stop saying you stand with us, even though you want to spend 15 seconds to help my upstairs obvaburuka mbaye. Munhu angasingaita zvinhu zvisina basa, munhu angari strict. Even mama pakaitaura vanoti ndiri mwana wangu wanini ane order, vamwe vese vamene kumwa zvavakaita. So inini genius naenu takakura tichigara kutoda zvinhu. Mama aigara achitaura kuti vanhu vachandora ndimwe nguva yangu isati yakwana ndimi muri 3. Saka plus sister I think vaizombokwenyera muchembero kuti tipinde busy because sister was so close to mama and because munhu anga akadzikama. Isu kudzikama kwakatiremera panguva iyoyo taida zvinhu. Ndakutenda Mwari nevana vakatisira